djtowers varatidza kuti kungwavha ndo zvinovararamisa muupenyu. Kubva zvavaramba napassionjava vawana vamwe boss pasina nguva. Nhasi vaposta ivo vakati, regai ndikuverengerei pano. I heard the rumors asiri munhu achangobva kuUK, regai ndinyarare. I think vamwe venyu munenge muchingoda kuti nditi pamberi nachamisa. Okay kwacho, pamberi nachamisa wacho. Thank you, my boss, for taking me to UK in a business class. Inoita $5,000. God is in control. Don't forget to pray. So ndo post yavaisa iyi vachiratidza kuti ivo aiwa kumanya kwavaita nemusangano vaingotevera havo passionjava nekuti ndiye anga ari murungu achibhadhara mabills. But now vawana vamwe boss, saka vakuburitsa zvakare political affiliation yavo vachiti ivo ngaapinde hake mukomana. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button for more. Naika, thank you for watching.